Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Pesho na kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndi mukuita si kata zoga zvakare zviri kupisa na skimbo ewa zviri kupisa akatope timu yangu pasata pena pane nyeri yanhasi mongobayo pachasa sosai tamusare pane zvese zvichiitika zviri kupisa pasata konotiva nditi sasa topinda munyaya yedu ndiyane nawo iri kuchapira iyi apa kupino check yekuchekesa maforisa muri kuona kudai screen penyu ichitaura iyo kuti mu lockdown muno kunyanya masivu 7 hanzi mutora mafoni on 00 deposit saka zvida kungwabata nhamba ndokuda pa screen penyu inzwa zvavari kutaura. Contact 0839-788-70. Pino Tech. Andite chinchinongo pfura, ndaita basa ndite mashura. Nasi ndarira, kuti ririririri. Ndarwa video vanaposta ndikati Madam Boss vashaya. Avashaya vanowana mai vaye. Pandada kudzidzisa kuti usangotere makuwa iwe. Munechirume nda makuwa. Akadzi obvious moda wakuwa. Ndikaposta video kuti gamuchira Jesu. Ndeta 1000 views, ndeta 200 comments in 1 hour. But ndaposta Madam Boss vashaya. Ndeta 11,000 views in 25 minutes. 2,400 comments in 25 minutes. Kuda makuwa. Kuda makuwa wadzidza wanya. Kuti nyanya. Wanya. And musatambe nerufu. Atisi kutamba nerufu. Tikutodzidzisa kuti maprophets wenjwa profita last time Madam Boss vari kufa. Vari penyu zvezvo. Wanya. Kuti andite chinchinongo pfura, ndaita basa ndite mashura. Nasi ndarira. Kuti ririririri. Ndarwa video vanaposta ndikati Madam Boss vashaya. Avashaya vaye. Vanowana mai vaye. Pandada kudzidzisa kuti usangotere makuwa iwe. Munechirume nda makuwa. Akadzi obvious moda wakuwa. Ndikaposta video kuti gamuchira Jesu. Ndeta 1000 views, ndeta 200 comments in 1 hour. But ndaposta Madam Boss vashaya. Ndeta 11,000 views in 25 minutes. 2,400 comments in 25 minutes. Kuda makuwa. Kuda makuwa wadzidza wanya. Kuti nyanya. Wanya. And musatambe nerufu. Atisi kutamba nerufu. Tikutodzidzisa kuti maprophets wenjwa profita last time Madam Boss vari kufa. Vari penyu zvezvo. Wanya. Kuti apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Pesho na kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.